Pasando munari padhuze newe kuti wakaipa. Hopley wakaipa. Muri kuona zvaitika muri yeHopley. Luck Kumene muimbi wedu handiti. Mamurovera maoko here. Mamurovera maoko here. Adzoke futi here. Angasatadzia. Ezra, inini hangu handigone kuvaudza mashoko andafamba nawo panapa. Naona asisi aneti amayani mai Makoni. Margaret Magonya. Vari panapa apa. Naona zvekare Secretary General kuma club members Baba Makanaka Manemanzi. Vari panapa ma club members nevamwe vese. Kocherani aripo vanga vari kukontrola kuti vanhu vangu vachimira zvakanaka. Tinokutendai zvikuru engineer wedu vatipa equipment very class. Varipo panapa topawo kutenda varidzo nzvimbo chechi yamuri kuona iripapo kana mazogara zvanetsesesa munonopindawo chechi rimwe zuva handizvozvo muchingotenda kuti covid yakandipotsa handiti apo pachechi apo tine timu yatofamba nayo Sakayongo nemuzukuru wangu ari panapapa. Muitirwe zvakanaka Hopley, tichadzoka zvekare asi nechikonzero chekuti mapurisa anzi nguva dzaita sei? Mapurisa anzi nguva dzaita sei? Tinoverera maoko kani? Ngatimbopai putitai mambalani mamukasema Hopley. Bye Hopley, bye. Maitabasa Hopley. Richibva kunani? Richenda kunani? Hausati wamboita ka Ezra. Aiwa ndichaitira. Rini? Maitabasa Hopley ngatichiendai zvedu kudzimba tifambe zvakanaka. Ngatifambe. Akapokola panapa bye. Thank you so much. Mazvita Hopley. Ngatitarise vana vedu vari pakati pedu tifambe navo zvakanaka zvikuru kuenda kudzimba Maitabasa. Hande tinoverengwa kucensus Maitabasa. I don't understand. Yeah.